Muriseko Blast. Snagga. Inda ngotanga kuti unonzi Snagga. Inyaya kuti ndinonzi bhuru mudanga saka nditorine moto. Nditorine moto euda. Moto wako wakabva. Mawani ndikutunga kuti 2020 midea Snagga bimidea. Une marecords yo. Mawani Pindura mvunzo nangana nemvunzo. Nemangani. Marecords andikaunti akawandisa. Because ndongora singles yet. But this year ndo pandotoita album ndatakatopedza kubenzera zvese. Wataka kurecorda rini? 2017. 2017. I first did my song na Manix in ngoma yamsama. Mboimba tinzo. And it's summertime, the party's over, here and in the air. Baby, come over, baby, come over, baby, come over. You gotta feel it, don't you lose it, get your groove on. It's summertime, it's party time. Hey, I begin to jiggle with it. As I say upon me and I say easy with it. Me no want no tricks, you freaky in it. Me no want to impress nice and steady in it, steady in it. It is not about this time, summertime, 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 it's a party song. Muchitaurisa ka Alphonso. Pamusoro nkoma. Ndakuza kuti kuimba kwa mupito makawana inspiration kubva kunani kana kuti munhu akakutise kuti ndakandinspire ndakept. Alright. Ko muno muZimbabwe. Muno muZimbabwe vatuku to akandinspire. Ndepi namba yatuku yakakunakidza? Wani chete yatuku. Kune pundutso ukasadaro chimoto. Namba ronondibata. Une makore mangani? 24. Wazvarwa? Ndakarorwa Dombosha kupi kudombosha? Goromonzi. Goromonzi kudombosha? Goromonzi kudombosha. Tizve? Izvinongonzwa kunzi bhere chena. Ndizvo zvakangobatana iringori under Goromonzi. Alright. Vanhu vangade kuziva kuti pamusha penyu panenge pachinzi panani kana kuti dunhu racho. Wozwa kuti Goromonzi. Dunhu racho iroro rinonzi kwaGukwe. Rinonzi kwaSabugukwe. Kwasabugukwe. Saka une zvomwe zvavakavaimbirawo here vanhu kudunhu renyu? Handina kuti kuimbira zvevanhu kuti kudunhu kwangu ndaimbira munhu wese. But zita rako chairo unonzani? Wati unonzi Snagga big. Snagga big. Ko zita rako chairo. Zita rangu rakuberekwa rinonzi Brighton Biswick. Azuri mbranda ifuti? Ndimbranda. Posi masene menya jama. Ndimbranda. Baba wako kana kuti amai vako zvese? Baba vangu. Azvarwa mukomboni? Amai. Iwewe handitaura kuti baba wako kuti vakazvarwa mukomboni. Iwewe Baba vangu zvarwa mukomboni. Baba vangu zvarwa mukomboni. Newewo futi? Neni futi. Ndokwatakakurira. Alright. Pamafamu. Pamafamu. Okay. Saka wakuita zveZimdancehall? Dancehall. Andike inonzi dancehall. Chii chakasiyana between Zimdancehall nedancehall? Zimdancehall pane imwe yacho yekutuka. Saka ndiri kuti kuasisira music yangu inini kuti inzi Zimdancehall. Because Zimdancehall imwe yacho iriko mazuvaano. Vanhu vanoitora different. But yangu inini dancehall chete. Yangonzi dancehall. Ingori dancehall yakadaro. Saka zvinhu zvakasiyana manje? Ndiri kuzvisiyanisa nenyaya yekuti handidi kunzi inzi Zimdancehall. Ini yangu idancehall. Saka iwo kudancehall hakuna music inotuka. Iriko hayo. Pane maseparatero ini ndandoda kuzviita. Kuimba dancehall. Alright. Auna imwe song here kuti tingakwanisa kuziva kuti zveshuwa ukunge munhu muimbi wedancehall sematauriro auri? Bad, me better than bad. Mad, me madder than mad. Tell my if you chat, me no afraid of that. And if you snitch, receive a gunshot. Ndiri pa flex, namdara zimbazi, mkrifoni hapa, kuna chipazi, ziganzi Snagga. We have no chopazi, pani mataga, raguita, jipinazi. Hey, the whole of them look man Cosmo. You understand?
but ukuona kuti iwo mashoko ako anenge ekutoti bad mad arikuedza kutuka uzoona mashoko angu ne hasha ke ndine hasha nenyaya yekuti ndambotara baibo kuti gore rino ndiri kutunga ndiri bhuru saka ndine ukama hasha dzikubva kupi handina hasha but ihasha nekuti aiwa German pane zvekukunetsai taurai kana panotokona kukubatsirai German hatikuda kuti mupinde musango muri kuona kuti chii zvinondinetsa kapana zvikundinetsa azinoputa mbanje maya ndiputi koguka handiite zvese zvo kofodya kowawa aiwa ndati wawa nakuti madrinks bhiya asi ziso rako ndire mbanje eudhaka mona kuti ndipinde deep ayo kuti ndakana ndakaziya kuti iwe unoputa mbanje iwe mabhiya ziti iko kwandi mbanjani sanyebere vanhu aya mandi ndikofeya pachokwadi bhozi zvawaimba apa ndezvembanje lezvi aiwa imusic yaunoti danso dancehall music dance right wati une makore manganizve 24 wakaenda kuchikoro kupi kwaparirehwa high school iri kupi dombo shaka wakapasa ndakapasa wabuda nemaunits mangani 9 masubjects mangani ndakuda ne9 wabuda nemaunits 9 masubjects mangani awakanyora pa15 subjects wabuda ne ayo mfana usanyebeke serious wabuda nemaunits 9 pa15 subjects azvibude ndo mudapinda deep aiwa saka ndakutaura zvakuita wakutaura ndezvembanje and 15 subjects even wakabuda ne1 unit inoita 15 inhingi units ndikoko ai wakafoira German ayo plus primary kwangu sina masubject akawanda kana primary kana secondary hakuna masubject 15 kwangu I think kwangu kusati kwauya inyukeram kelami yakaziuya I think so ndekupwa wakaita 15 subjects iwe mfaneke bcause ndakaelda zvakaitika chokwadi paelda ndakanyora ndakafoira ndakazonyora ndakafoira ndakanyora ndakazonyorera nyorera saka wakadzokerera kangani pane usanishatirisa ka grade 7 yako wotaura zvegrade 7 ukutaura zvegrade 7 kana kutaura zveform 4 euda waminotaura ora grade 7 wakabuda nemaunits mangani grade 7 ndabuda wakabuda ne3 unongonyora masubjects mangani bozi anenge ari 4 anenge ari 4 unobuda ne3 units se nobana 3 kuchikoro ndakafoira Gweja unakuimba taura choko ayo gwasho wakaenda iri gwazi ndakabaya because zvauri kutaura zvisumeka senzi kugwazi nosa unoshatirisa vanhu vanozotaura kuti inini ndi ndakaipa manje because zvauri kutaura zvisumeka senzi ndezvembanje aiwa unoputa mbanje iwewe aiwa ndakapinda aiwa unoenda kuchikoro iwewe ndakapinda euda kwazi ndakapinda ngatikontinue nenyaya yedu aiwa toda kunyatsoziva ipapapa ndo ipapapa zvekuti chikoro watadza kuenda kutanga kuimba manje hatidi izvozvo kuchikoro ndokwausina kuenda iwewe kuchikoro ndakabaya ndokwandakabaya chokwadi alright grade 7 wakabuda ne3 units pajc junior certificate form 2 wakabuda nemaunits mangani wakanyora masubjects mangani pajunior certificate pajc form 2 form 2 form 2 okutadza kunyora sei wakasvika wakanyora form 4 hauende kuform 4 usinonyora form 2 German aya eudememura mune muda kundidzosa kumashure wakanganwa zvakaita zvazvinhu zvakudhara zvimwe zvekudhara alright form 2 hauna kunyora tabvumirana ko form 4 wakanyora masubjects mangani form 4 ndakanyora 8 masubjects wabuda nemaunits mangani paform 4 ndakafoira futi alright wakabuda nema-a mangani ma-b mangani ma-u mangani kana kuti hautomborina certificate yacho certificate ndinaro ndakapasa 6 chine chii tauratidzo chine chii ndakapasa 6 ipapo chine chii obva wataura iningi leta ranga rakanyorwa paside pesubject yacho English ndakabuda ne-c maths ndakabuda ne-u then history ndakabuda ne-a
agriculture. Hamba chimbonyarara chiya taure zvemusic zvitori nani. Because apa paungoti ikapa. Zvatondu confuse. Continue. Saka album iri kubuda rini? Album iri kubuda zvinhu rinonzi ndiri bhuru mudanga. Right on. Bhuru mudanga. Ayo ngokonzerera nezvekuimba zvechikoro zvakakuramba. Ndakatozviona. Ndozvitongori. Kuti ngadi. Imba zvakanyanya. Samatoiti chiya. Bhuru mudanga. Song yeyo inonzi ndiri bhuru mudanga mukandibvurira mawani anotanga arisidzone kana kumaka but ane bhora ndiye anomakwa. Watch out, ndinokukastrata. Bhuru rinosona munhu rokuoverlepa. Aiwa haisi bhaisi kana kunyepa kana uchida rikodha obva watepa. Bhuru rinotunga chasara ndigotonga haisitaipe kubopa izvozvo ndokustopa. Bhuru rina nyingwe rekuti ukaona uri kure ungati shumba but ndiri bhuru mudanga. Iyi yakarekodwa nani? Iyi yakarekodwa naTipe. Tipe production. Ari kurekodera kupi Tipe? Ari kuSunning Day. Unogara kupiwo? Indogara kuWadzana First 3. Kune Wadzana 1 ka Wadzana 2 Wadzana extension. Inini ndiri kuFirst 3. First 3. First 3. Phase. Alright. Nogara naniwo? Ndogara ndega. Bana usimbaferi. Simba. Kumari rent yacho unoona? Nezvauri kuimba izvi. Nongongwavha. Awanyanya manje. Chimoresa ama neshamwa dzako because manje ndozokuita kuti ndakakubira. I still big up Mad Minox anyway, big up Skara DJ, big up Ndara Vimbas, big up DB Bajosa and Rukuona, big up Benito, big up Benchi. Big up each and every supporter Snagga been at the 2020 Snagga been the Bhuru mudanga. Watch out, Mawani, Ihora. Unobatwa sei kana vanhu vachida kubhuka mashosi? Bana vanonifonera. Namba dzacho kaJamani. Wada kufonera. 0772 06051. Vanenge vachidani? Snagga. Auite. Pane chinamba chinonzi ndakambotanga ndiriwo brongo akasaplaya basa kumangongongo akazochinja agorohwa nemata. These days atmoka director wapukai Jonzi wapukai anogara akawapuka dzimwe nguva dzinogona kungodambuka sanitedzere indonzi Snagga. Uri kuona nezvauri kuimba izvo wotaura kuti autore madrugs manje iwo. Hanzi handigone kugara ndiri soba dzinotoda everyday dzakandirobha areas vanonditi bla blue fanika dhobha dzikanyatso kumubata chuwa anosasa roga kana chifamba idhenha nadhene mapingi. You understand? Vana uri wabhaubhiyo. Uri wabhaubhiyo. Dzako uri kupinda musango mai manje uri kuseka ka? Aiwa manje uri kupenga. Ndikutokutaurira. Anyways, changokunzwa uchinzi uri kupenga. Zvese zvawataura pa ndezvembanje, zvebrongo, zvebhaubhu. Kuti yako idanso asi nzwira achazoita mamwe songs ako wakafanana nevakomana vedu vari. Amaonero wako. Aiwa, ndikuonesa. Saka iwe uchingoramba wakabatana nevamwe wako muimba chino. Hamsi yaimbe danso yako. Waita boja. Thank you very much.